Tinokuchingamidzai vanhu vaMwari. Nhasi uno tiri kuendera pamberi nokuverenga Mark 1 pachirongwa chatinoti Jesu ndiye Ishe weSabata. Tiri kuendera mberi nokuverenga kubva pavhesi 9 kusvikira pavhesi 13 tichitaura pamusoro pekubhabhatidzwa kwaIshe wedu Jesu Kristu. Asi munoziva takataura pamusoro perubhabhatidzo rwakauya naJohani Mubhabhatidzi achinzi anogadzira nzira. Saka changoongorora zvishoma pamusoro pezvakatakataura pachirongwa chekutanga tichizopinda muchirongwa cherubhabhatidzo rwaJesu mwanakomana waMwari. Ngativerenge mashoko kubva pavhesi 1 chaipo kusvikira pavhesi 13. Zvikanzi kutanga kwevhangeri raJesu Kristu mwanakomana waMwari kwakanyorwa muna Isaya muprofita kuchinzi, ndichatuma nhume yangu mberi kwako, uyo achagadzira nzira yako. Inzwi rounodana murenje richiti, gadzirai nzira yaShe, ruramisai migwagwa yake. Uye saizvozvo Johani akauya achibhabhatidza murenje uye achiparidza rubhabhatidzo rwokutendeuka kuti varegererwe zvivi. Nyika yose yeJudhea navanhu vose veJerusarema vakaenda kwaari vachireurura zvivi zvavo, vakabhabhatidzwa naye murwizi rweJorodhani. Johani aipfeka nguo dzemakushe engamera nebhanhire reganda muchiuno chake, uye aidya mhashu nouchi hwesango. Uye iyi ndiyo yakanga iri mharidzo yake: shure kwangu kuchauya mumwe ane simba kupfuureni, wandisina kufanira kusunungura rukanda rweshangu dzake. Ndinokubhabhatidzai nemvura, asi iye achakubhabhatidzai noMweya Mutsvene. Kubhabhatidzwa nokuedzwa kwaJesu. Isu nhasi hatisi kuda kupinda mukuedzwa, todangopinda mukubhabhatidzwa kwake. Panguva iyoyo Jesu akauya achibva kuNazareta muGarirea uye akabhabhatidzwa naJohani muJorodhani. Vhesi 9. Vhesi 10. Jesu paakanga ava kubuda mumvura akaona denga richizarurwa uye mweya achiburukira pamusoro pake senjiva. Vhesi 11. Uye inzwi rakauya richibva kudenga richiti, ndiwe mwanakomana wangu wandinoda, wandinofarira kwazvo. Vhesi 12. Pakarepo mweya akamutumira kurenje. Vhesi 13. Uye akanga ari murenje kwamazuva 40 achiedzwa naSatani. Akanga ari pamwe chete nemhuka dzesango, uye vatumwa vakamushandira. Amen. Mwari akomborere shoko rake raverengwa. Amen. Tichingotaura zvedu zvatakambotaura pachirongwa chekutanga chorubhabhatidzo rwaJohani, isu takati pana Mark 1 kana kuti Mark 1 kubva pavhesi 4 kusvika pavhesi 5 panotaura ipo kuti rubhabhatidzo runotoda kuti munhu utange wapupura zvivi zvako kana kuti wareurura zvivi zvako. Isu takati hakuna munhu angabhabhatidzwe asina kureurura zvivi zvake, nokuti munhu unofanirwa kutotanga agamuchira kuti mutadzi, uyezve pane zvaakatadza kuti agozobhabhatidzwa. Zvikanzi anofanirwa kuita sei futi? Anofanirwa kutendeuka. Rukanzi rubhabhatidzo rupi? Rubhabhatidzo rwokutendeuka rwaJohani. Uyezve Johani waibhabhatidza nemvura. Isu tikabvunza kuti ko mwana muduku munomuita sei? Nekuti anenge asati atadza. Handizvo, vanhu vazhinji munofunga kuti mwana anenge asina kutadza. Hazvigone.
nekuti sokurohwa kwatakaitwa nokuda kwekutadza kwaEvha kwakateverwawo nekutadza kwaAdhamu, isu tinorohwawo nokuda kwekutadza kwezvivi zvamadzibaba edu. Unokwanisa kurarama upenyu hwako hwose hwakanaka pasina paunomboita kana ronda chairo kana kunzi warumwa nemosquito, asi zvivi zvinenge zviri pauri zvamadzibaba, nekuti zvivi zvinotevedza ropa. Zvivi zvinotevedza ropa nenyama, nekuti chivi hachingaende pachimuti kana padombo. Mhosva haiende pamuti kana padombo, inoenda pamunhu. Saka iwe ukatadza uchiti haiwa ndichafa, iwe une vana, ziva kuti uri kusiyira vana vako dambudziko ravanofanirwa kuripira. Vangangonzvenga vachiti haiwa isu tamuna Mwari tinonamata, muri kuzvinzwa, asi havanganzvenge zvachose, nekuti hapana munhu anozombogara ari 100% perfect, nekuti Mwari anonyatsosarudza kuti uyu mwanakomana wanhingi anga ari mutadzi, nhingi anga ari mutadzi, mwanakomana wake toda kumbomuregerera, nekuti zvinonzi zvinoitika kwemageneration 4 muchirobwa. Saka igeneration rekutanga rinenge raskipwa iro. Generation rechi2 pakaita munhu waanoda kurova Jehovha, rinenge ratoo generation rekutanga. Zvikanzi anofanirwa kurova ku4 generations. Saka akarova nhasi oskipa zvake kana 1 kana 2, orova rechina oskipa zvake kana 5, orova rechi9 oskipa zvake kana mamwe 10, orova rechi20. Hazvirambidzwe izvozvo nekuti ndiMwari, ndizvo zvaanoita. Akada anongorova marudzi akatevedzana. Chakanaka apa ndechekuti zviri kunzi rudzi. Maona manje, rudzi rwevanhu. Isu tinofanirwa kuva nerudzi naMwari, kwete rudzi nokutadza, kwete rudzi napasi, rudzi naMwari, kuti zvinhu zvitifambire. Zvikanzi makatevedzera murayiro yangu, zvinhu zvichakuitai sei? Zvichakufambirai zvakanaka, uyezve muchagara panyika kwenguva ndefu. Saka hapana munhu anopukunyuka kurobwa. Zvikanzi nyangwe naHezekia panguva yaakanzi aita chitema naIsaya, Mwari akati iye haasi kuzorova Hezekia asi acharova marudzi anotevera iye. Zvikanzi Hezekia akatofara kuti haiwa inini ndichafa zvangu murugare. Ko, nhamo yaakasiyira vana iyi ungazogamuchirwa here kudenga? Iye akasiyira vana nhamo yekuti vangazotadza kupinda mudenga. Ipapo tinofanirwa kupangwarira ipapo, nokuti kutonga kwaMwari ndiko kunenge kuchauya. Isu hatingazoziva, nekuti Mwari haakanganwire mhosva. Haakanganwire mhosva. Angaregerere chivi, Exodus 32. Angaregerere chivi, asi haakanganwe mhosva. Kana yaanguva yake yekuti mhosva iripe, acharanga. Hongu ungatadze nhasi ukati ndakanoreurura kuna Mwari, ndakachema, asi mhosva haina kukanganikwa. Mhosva yakamirira vana vako. Zvichida yakatomirira iwewe kuti ungoti tsvedzei zvishoma agonyatsokuswatura. Asi handizvo zvatinoda kutaura nezvazvo, toda kutaura nezvorubhabhatidzo rwaJesu. Naikoko kurohwa futi kubhabhatidzwa. Zvikanzi imi madzibaba makaita semaprista kumhuri dzenyu. Kana uri munhu anotadza, unobhabhatidza vana vako nokurobwa. Kana uri munhu anoita zvakarurama, unobhabhatidza vana vako nei? Namaropafadzo.
Saka iwe sarura nzira yaunoda kufamba nayo nenhaka yaunoda kusiyira vana vako. Unoda kuvasiyira matambudziko here? Kuti vagopota vangori mun'anga chete, vagopota vachibata mishonga yakasiyana siyana yekuda kutsipika ngozi yaunenge watanga iwewe. Vagoramba vachingozvipushira kumarudzi anotera kuti vagofira muchivi, nekuti munhu anotsipika anochafira muchivi. Maona, munhu anotsipika ari kuramba mhosva yake kana mhosva yamadzibaba ake. Nemiwo vana musarambe mhosva dzamadzibaba enyu, bvumai mhosva dzavo muzive kuti dzinofanirwa kuripa. Kana dziri dzekuripwa nemari moripa nemari. Asi imi vanhu itai vanhu vakarurama kuti chii? Musarobwe naMwari nokuda kwemhosva dzamadzibaba enyu. Zviri nani kuroverwa mhosva dzenyu chete. Madzibaba enyu akaipa anokubhabhatidzai nei? Nokurobwa. Asi madzibaba enyu akanaka anokubhabhatidzai nei? Nokuropafadzwa. Nekuti nyangwe vanhu vari pakurobwa ivo vandataura kuti vekutsipika vanenge vachitoda kuba. Iwo kana uchiziva kuti uri munhu akaropafadzwa zvokwadi, varoyi havaregere kuuya pamusuwo wako mazuva ose. Vanhu havabude mun'anga pamusoro pako vachitsvaga masimba. Ndingatokutaurirai kuti ndianani vanoita zvinhu zvakadaro. Uyezve makanzwa zvemukomana uya wakanzi akarasika musango kumatusa donha here? Zvikanzi ari pakati pezvikara nonga kwemazuva 2, 3 kana vhiki rose, asi hakuna chakaitika kwaari. Zvikanzi vanhu veukama vakamhanya kumuchengetedza nekuda kwevanhu vanoita sei? Vanoromba. Vanhu vanenge vachida kutsvaga masimba paari vachinyepera kunge vari kuuya vari kind. Munoziva vanhu vanoda kutaura zvakaipa pamusoro pako iwewe. Vanoda kufamba vachizvishambidzira. Kana wakuita zvinhu zvakarurama vanhu vachikuona semunhu wakarurama, munhu unoita zvinhu zvinofambika, vakuda kukanganisa ipapo kuti uite sei? Kuti zviya zvavakataura zviya zvavasazonzi navanhu, imi muri zere nemanyepo imi muri varoyi imi. Havarare nekutsvaga zvokukuroya nazvo. Nokuti vanhu vakaipa. Ndivo vanhu vaya vane madzibaba anotadza, vanenge vachida kuti mamhepo aende kuna vamwe. Havabve mun'anga vanhu ivavo, havaone suo redenga. Vangakunyengerai zvavo, vangapinde mumachechi, vangaite sei, kutotanga kana machechi. Kuswera tichiparidza fange zvatiri kuita izvi. Ini handiparidze zvangu, ndinodzidzisa. Vanotoswera vachiparidza nokudzidzisa fange zvandiri kuita izvi. Asi suo redenga havarione nokuda kwezvivi zvavo nezvemadzibaba avo zvisina kuregererwa kuna Mwari. Mungada kundikotera Ezekiel 22 kana Ezekiel 20 kana Ezekiel 18 kana ani. Asi zvandiri kutaura izvi zvimire nokuti murau waMwari. Murau unokunda zvimwe zvose zvinozotevera kumushure. Dzangova nzira. Amen. Yatipedzisei kutaura pamusoro rubhabhatidzo rwaJohani Mubhabhatidzi. Zvikanzi Erija wakauya wakapfeka chiiko? Nguo yamakushe. Zvikanzi Johani wakauya wakapfeka makushe ei? Engamera nebhanhire rei? Bhanhire reganda. Tikabva tafananidza Yesu Johani Mubhabhatidzi
sezvakataurwa naishe wedu Jesu Kristu kuti ndiye Erija uya ainzi Erija achadzoka navaIsraeri, zvakazotaurwa naJesu kunzi kana muchida kuzvitenda ndiye Erija akanga achatozouya, akatouya uyezve makamuitira zvamunoda. Ipapo mungati aiwa, Jesu aireva vaprofita vose vakauya kubva pana Elisha kusvikira paari. Izvozvo ndinozvigamuchirawo futi. Asi Jesu anotaura kuti ndiye Erija, achireva Johani Mubhabhatidzi here? Hongu, anoreva Johani Mubhabhatidzi. Saka simba rohuprofita rokumisa mvura nokukonzera kuti kunaye rakanga riri pana Johani. Kana Johani akanga ane simba romweya, kwakutembere kwanga kune simba rei? Zvida vairombera uprista, fange zvamakuita kurombera uprofita mazuva ano. Munoziva nezvaitaurwa pamusoro petembere, kunzi zvikara zvakaita sei zvakaonekwa naEzekieri mukati metemberi, kuti vakuru navaprista vari kuita sei mukati metemberi yaMwari. Ndizvo zvavainamata izvozvo. Tiri pakudarowo takataura kuti Johani wakanga wakaita semukuru wehondo, akaita sengirozi. Tinozviwana papi izvozvo? Pamusoro pekunzi waidya mhashu nouchi. Tikati zvinotaura simba. Kunemi munoda kutsvaga vane masimba kuti murombe, simba riuye pamuri. Zvikanzi akanga ane simba rinenge raSamusoni. Saka Johani anga ari mutongi, asi pamusoro pazvo wanga wakaita sengirozi yehondo. Ndakamuenzanisa nengirozi yani yakaparadza hondo yaSenakeribhi panguva dzaHezekiya. Saka kana anga akaita sengirozi iyoyo uyezve akaita seSamusoni, Samusoni haanambobvira akundwa navaFiristia kusvikira musi waakachekwa vhudzi. Muri kuzvinzwa? Ko vaprista vakanga vari mutemberi ava vemakuhwa vekunyepa, vanhu vekungoda kuzvikudza nekudya zvavaduku nokureba, vaizomira here? Ini ndikati kana vakatadza kumira pana Johani Mubhabhatidzi panyaya dzomweya, nokuti Johani ndiye akanga ane mweya nesimba, vaizomira here pana Jesu? Nekuti Johani anotaura kuti Jesu wakapfureni, zvikanzi handikwanise kusunungura rukanda rweshangu yake. Zvinoita kuti Johani ave chii? Isusu Johani tinomukudza, asi paodha iyi iripo pakati pake naJesu nesu, Johani wakaita semutakuri wenguo dzokurwa dzaJesu. Kana muchiverenga pamusoro pana Goriath, ndiye mumwe anga ane amabhera, naJonathani mwanakomana waSauro akanga ane amabhera. Kana Sauro pachake akanga ane munhu aimutakurire nguo dzakwe dzekurwa. Johani wakanga wakatakura nguo dzekurwa dzaJesu. Asi imi manga musingamire pana Johani, muri kuzviona?
Kana makanga musingagone kumira pana Johani, maizomira sei pana Jesu? Kuti Jesu aikwanisa ngokutumira iye Johani chete akakuparadzai. Ndo pamaizonzwa paipa zvakutaurwa mukati mebhaibheri kuti Jesu aivaita sei achitaura navaFarisi, maFarisees maSadducees navakuru vanyori vemurau navadzidzisi vemurau. Zvikanzi aivaita sei, aivapwisa. Kupwisa kuita sei hanti? Tsime rinopwa. Saka kana zvainzi aivapwisa, zvainzi tsime ravo reruzivo nouchenjeri raipwa pana Jesu Kristu. Vakanga vasingakwanisi kuita nharo naye. Muri kupaona kapo? Akanga ari mutongi Johani, akangoita saSamson. Zvikanzi mushumba yaakauraya ndo makanga mune uchi. Johani waiparadza vaprista, nyange zvake akanga ari amabhiera. Iye haana kumbobvira ati ndini Kristu kana ndini muprofita kana ndini chimwe chinhu kana chii. Fange zvatinozviita izvi tinozvipa mazita, mazita ekuparidza, mazita eudzidzisi, mazita emumaraini anonzi madunhurirwa aya, tinozvipa mazita akawanda. Asi iye haana kumbobvira aita zvaizvozvo. Airamba zvese izvozvo izvi achiti ndakangotumwa pamberi paiye ari kuuya. Johani wakaramba rudzi rwake rwavaprista mukupanzwa, kwete kuti kuita muprista zvanga zvakaipa, asi akaramba rudzi urwu rwavaprista kuti agova chii? Rudzi naJesu. Kuramba rudzi namadzibaba edu kuti tive rudzi naJesu. Kana isusu tichizviti tiri vaKristu, kana muchirevesa chaizvo kuti muri vaKristu imimi, zvinoreva kuti munotevedza zvinotaura Jesu. Johani wakangoita kunatsa kwekutanga. Hakuzi kuti kunatsa kwaJohani kwanga kusiri spiritual. Hakuzi kuti kwanga kungori symbolic chete. Nekuti kare kana watonatswa sekunatswa kwaunenge waitwa ikoko, wakutokwanisa kupinda muungano yavatsvene hati. Wakutokwanisa kunonamata Jehovha, wakutokwanisa kunopa chibayiro chako kana une chibayiro chaunenge uda kupa. Muri kunzwa nzira yekunatswa kai yaJohani? Kureurura zvivi, kutendeuka pazvivi nokubhabhatidzwa. Ini ndikabva ndati wakukwanisa kupira kuna Mwari. Muri kunzwa nzira yekunamata nayo inogamuchirwa kuna Mwari. Kuti usati wanamata zvaitaurwa naJesu zviyazvi, ndiri kukubudisirai nenzira iyi, kwete nenzira yakataurwa naJesu, asi chinhu chimwe chete. Jesu akati tanga wagadzirisana nechi? Neari kukukwirira kunani? Kuna mambo. Zvimwe chete nezvandiri kutaura izvi. Asi kuti ndikunzwisisei zvichienderana nemaererano aitaura Johani mubhabhatidzi, unototanga wareurura zvivi zvako. Kana kutoenda kune wakatadzira woti shamwari ndiregererewo, ndakakukanganisira paya. Kana kuti wakanditsamwira zvako, ina handifunge kuti ndakatadza,
asi zvisinei, kana wati ndakatadza ndiregererewo. Kana muchizoripirana moripirana zvenyu, asi kana akakuregera, kukuregerera hazvireve kuti haucharipirwa ka. Kana imimi musataura kuti aiwa munhu handingamuregerere kusvikira andiripira. Kuregerero riripo, ruregerero runofanirwa kuitwa, nekuti Mwari nyangwe achida kukurova anombotanga kuregerera first, ozokurova zvako neshamhu leta. Waona manje. Saka ruregerero runofanirwa kupiwa nguva dzose. Kana munhu akauyawo kwauri achiti ndiri kukumbirawo ruregerero, womuregerera. Kana uchizomuripisa womuripisa zvake pashure. Ndikati imimi mobva matendeuka zvakare, zvinoreva kuti chivi chamaigara kuita ichocho hamuchaita. Hamuchangoitira kuna iye uyu wamakanga matadzira, asi navanhu vose vamunosangana navo, nekuti matodzidzaka chimwe chinhu, ndokutendeuka ikoko. Zvikanzi panoda rubhabhatidzo, kunyikwa mumvura. Zvikanzi kwakuita sei? Kunatswa. Zvikanzi naJesu Kristu shoko randakakutaurirai rakatokunatsai kare. Musapedza nguva dzenyu muchiti munoda kushamba muviri wose, kwete. Iro shoko randakataura rinotonatsa. Apa ndichakusiyirai kuti muzozviweka out moga moshandisa pfungwa dzamakapuhwa naIshe wedu Jesu Kristu, dzamakapuhwa naMwari. Kana ndikuti pfungwa dzamakapuhwa naIshe wedu Jesu Kristu, ndikureva ruzivo kana zvamakarayirwa naIshe wedu Jesu Kristu, kana zvamakarayirwa kumurauna Mwari, kana kuvaprofita, kana kuvadzidzi vaJesu vakanga vangoitawo savaprofita naivo. Zvikanzi musati maita sei? Mapira, mupiro yenyu, mupiro basic mupiro, kupfugama uchinamata handi, ndo mupiro iwowo. Johani wakanga uri wemutemo. Johani wakanga uri wemutemo. Johani akaunza mutemo. Jesu akaunza ichi? Mweya. Rubhabhatidzo rwaJohani rwakanga rwuri rwemutemo. Tinoita kutopinda dhipa, takutoenda kune zviri pamberi, zvichida zvisingatowanikwa muna Maka muno, zvinozowanikwa kune mamwe magosperi akaita sana Ruka, vana Mateo kana vana Johani. Makanzwa Johani achiti kumasoja, musatsikirira vanhu, kana kumatax collectors, torai pamakafanirwa kutora napo chete, musatora muchiwedzera nepamunodawo imimi kuti muzviitire pfuma. Zvikanzi kune vane nguo mberi, ipa kune mumwe. Uyu wakanga uri mutemo. Kana isusu tichitarisa mutemo, ndo mafambisirwo aunoitwa. Kana watoita izvozvo, watozadzisa kururama. Kuzadzisa kururama. Ko Jesu akauya achita sei? Jesu akauya ari pamweya, akurakidza kuti mweya unofamba sei. Zvikanzi kana musoja akati ndiperekedze maira imwe chete, unomuperekedza mingani? Miri. Zvikanzi anenge achida kukutorerawo nguo yako yekunze womupawo nechi? Yemukati. Zvikanzi wakatongotarisa mukadzi nemaziso uruchiva, watoita sei? Watoita upombwe naye. Izvi ndezvemweya, hazvisiri zvenyama, hazvisiri zvemurau. Jesu akauya ari pamweya, Johani ari pamurau. Ko Jorodhani takati pamusoro peJorodhani. I think ichi chingatova chimwe chidzidzo ichi.
asi dzandione nguva kuti yamira sei. Hatiri zvekutaura zvenguva yakareba. Nguva yakwana. Tisati tambopinda muchidzidzo chatanga chida kupinda. Totangisa chimwe chidzidzo ka. Saka yatigumire ipapa apa. Tatotaura kare pamusoro pezvatakadzidza zuva rekutanga paintroduction. Saka ticharamba tichiendera mberi, hatisi kuzotaura nazvo patinotanga chimwe chidzidzo chechitatu ichi nechechina ichi. Patinozopinda munyaya yaJesu yokubhabhatidzwa kwake, tinenge takutotaura zvimwe. Kana tichitotaura izvozvo zvatataura pakutanga, tinenge takungoenzanisa nezvatinenge tichiwana ikoko. Musare zvakanaka vadiwa. Mwari akuropafadzei, aropafadze shoko rake raverengwa agoropafadzawo nemanzwi ataurwa. Amen.